Queen Date. Woposita papeji pavo vakati, wachikomana Shugeta nasikana ana. Aikona kuda kutamba nemafilo edu. Why are you playing with our philosophy? Philondo feeling situation ndo anozi mafilo. Sure, you want to zato chema for you, to wadzwa for you, to ita anger for you, to ita intervene for you. Totana kuvata isu zvokwadi nenguva ino yechando tichiverenga macomments tichichema newe for the national tears akarwana muratu the akati Shungeta for the why mwana manje imi muchizwa kuti muri vaviri muchiri kudanana. Thank you my kungu ne Intel the internal secret information vakatoti no vanhu ava vaviri havana kurambana. Inhau yekuti it's a stage yekuti vasadi vasarerwa nevanhu kuti rudo rwavo rurambe ruchiendera mberi. Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kuti kwandiri kuita kudai zvokwadi handidi kureva nhema. I wasn't looking for this or looking up for this or looking forward to see what I saw today in the internet of social media for the realm of the people. What? Tiri kufamba tiri kuenda kudzika. Toona vanhu vari kutanzi chikomana Shugeta wabuda achiimba lullaby. Tikati lullaby chikomana Shugeta I didn't know kuti chikomana Shugeta unoimba ini. Totozonzwa kuti aiwa waita lullaby asi ine kwaya mukati. Tikati hazvina kushata tisati tanga kutarisa macomments nezvizvi regai nditange ndati kwaya iyi handizivi kuti yanga ichirepresenta chii kusuroku. Kuti ndo vocalist I don't know. Kuti ndo vanga vari bridal team yaachifana kunge yachisesekedza zvisikana ana musi wemuchato. I have no idea. Kuti nditi yabva kudivi kwemhuri yabviyekera handizi kuti bridal iyi ndeipi iyi vaperekedza ava vachiimba vari sure kuku chimurenga kwaya iyi. Tochibva paya itikati aiwa let's also represent the dresses, the blue dresses nezvanga zvakabhemecheswa zvese mumaoko tikati why not nakwaya master zvokwadi kwaya had to have the choir master for the people. Ndikati madoremi do re mi zvinazvo zvakanaka ochibuda zvingoma nehosho vamwe vakati hosho idzi tinodziziva dzinonyanya kurepresenta vanhu vekuwasa. I don't know musadorera pamuchinjiko zvanga zviri kumacomments datozviona zviri kuYouTube chaiko izvo kunzi toziva hosho idzi anzi kuti dzine type here hosho dzemakereke kuti iyi yakadai inenge iyi yakangoita plane ndeyekereke rakati isina kuita plane inenge ine mahambu ndeyechechi yakati. I have no idea asi ndo zvataurwa nevanhu tikati hazvina kushata. Vandu kuti so was this all for the show of the people kuti hanzi imi mukange maita sikiti yenyu kuchabuda chimbo kwabuda chimbo ndo kuti chimbo chionekwe nevanhu zvikanzi nevamwe nekugwadziwa kwatakaita nekutipinza pamafilo feeling stations for the people. Seriously speaking mungatiisira kuti mubudise chimbo chine kwaya sure yakareba kuderere padivi neHonde Valley kusure kuya manga mumboipiko kwamakaenda kundotora video yemu. Vamwe ndokuti it can't this song yakanyogwa kare ndokubikwa yapedza kubikwa ndokubudiswa vanhu vari kuzivana nekuti isusu hatingati vanhu vakatora zvimaclip zvese ziya zvekutoa kubudisa chimbo ichi vamwe ndokuti hakuna there is no way unondiudza kuti within 24 hours wabudisa lullaby iya ugoenda kurwisi kuya mugobva mugoesa kunobudisa nice audio video quality zvose zvichiindirana kuti murepongo chitauya makagara chiice cream lollipop chakadai chiyerembera mashikudera zvikuna zvakadero makanga muchichironga chunichi nasikana ana vanhu ava ina I'm still confused pasi pakuti vanhu ava zvikanzi nevamwe muda kutitambisa bhora takazvitaura kuti vanhu muri kupushana kuti zvonizvi ndemberi. Zvikanzi nevamwe seriously speaking I always say this there are so many ways of killing it. Kana takuti tarenda rao rindire mberi nekuwana more followers ndo zvavakaita izvo I don't know asi makwaya master vanga varipo zvakare vachisupporta whatever zvikuitwa izvozvo. Ndikati
who am I to judge? I don't know. Kuda shikumana Shugeta wakakwanisa kuinda kandonyora damba refu wapedza kunyora damba refu akati kune vanogadzira mavideo ndoda kuti muchigadzire icho chichi within 24 hours and ndoda kuti mubatanidze nemavideo data tikuwanasikana ana nekuti ndichikumudana kuti ndikura nema wanga achiimba ari padivi nesoprano uya wanga achigona sikamboti naiye wachanga achiita zvokuita murepo zvikadzi nevamwe we didn't know kuti it will take a heartbreak for someone to become a musician. But now, when kuti zvakare heartbreak will make you realize how talented you are. Kana kuti heartbreak will make you realize kuti there is a hidden talent within you. Zvikadzi namwe will blame comic pastor for all this. I don't know why. Ndofunga kuti nokuti ngwa comic pastor vanoshandisa situation kubudisa zvawo chimbo for fun. But apa uyu mukomana anakubudisa for fun ndofunga wabudisa for the heartbreak. Hauna manje zvikanzikana kubva ndigore rinoti chahora maheartbreak so that vamwano varealize matalenda avo nekuti izvi tiri kuona zvekuti ndo zvitomeka sense ati kana uri umafungira yota vanhu shuwa nekuti iyo kwaya ichidavira kuti zvoni ndiwe wakazvitsvakira wega ndio zvinenge zvichitwa kuya uyuwo Shugeta achinda naye ari pamberi zvakangoma love chinhu chakaoma zvokwadi iko zvino shuwa ndikumbofunga kuti vakando vakokorodza kupi kwayayo yakavamisa muline nekuti vamwe vangoti iwe shamwari you can't tell us kuti zvinhu zvakasita within 24 hours kuti unondiudza kuti vakomana ava matching outfit yemaworksuit nemasuta vanga vakapfeka vasikana ava working outfits dziya dzose vapedza kudero voita masemu style ekuinda kudai so kudai vachiinda kudai vese vachiderera neyekera tifungi kudero vamwe vavachide zvikanzi mamakagara vakabida zvikanzi nevamwe half baked I don't know but still chimbo chiriko chiri kutohira izvo zvitakwati kutoita I don't know how Shugeta is feeling asi chimbo chikurira saka ndisingazi kuti inhau yekutokupusha here kuti song iyi yazobuda inofanira kuinda mberi kana kuti zvokutaura song iyi payabuda yakumeka sense nekuti maevents akuti achibatana so zvavakaita zvabo it paid off uku woto chichenda mwari zvedu kuti uyu uchibudisa lullaby uku chisikana ana uchita sei uchiwanawo role yekutanga achiacta handizi kuti kunonzi kuchikokoko anenge achiacta ari zvazvinhu zvakadi zvakanaka vese vari kusundana tochibva paya anowabva kuposta izvozvi akati the song got me ash hey zvikanzi nevanhu weda ndikurira nhema waiexpecta kakuti sezvo wakamuti be serious kuda uchabudisa damba refu rinenge rakawanike no damba refu inhoroondo inenge yakanyorovera dedicated for you ichikudetemba iwe hino uchaita returning soldier say I don't know hino kana ana wanzi uchaita returning soldier say iye uchiri singu kudai zvinozofamba sei iye kuchinzi anzi kana iwe wada kudzoka uchasvoda nemasei vanhu uchasvoda nekuti muri kutiitisa vana vamwe vakatanga kutuka vamwe zvokutuka izvi ndofunga watojaira izvizvi kuti watova nini asi tichiri ipapo todzoka kuna Queen Tate woposita papeji pavo vakati wachikomana Shugeta nasikana ana aikona kuda kutamba nemafilo edu why are you playing with our feeling situation ndo anonzi mafilo Sure, you want to chema for you, to wadzwa for you, to ita anger for you, to ita intervene for you. Totana kuvata isu zvokwadi nenguva ino yechando tichiverenga macomments tichichema newe for the national tears akarwana muratu the rarest akati Shugeta for the why. Mwana manje imi muchizwa kuti muri vaviri muchiri kudanana. Thank you my gungu Intel the internal secret information vakatoti no vanhu ava vaviri havana kurambana inhau yekuti it's a stage yekuti vasaroirwa nevanhu kuti rudo rwavo rurambe ruchiendera mberi kanano saka iwe chikomana Shugeta kureva rekuti pawakabuda murumu muya uchivhura mukova uchidzoka kudayo wakanga uchinoshunyira musodzi chii chaiitika panguva iyoyo I don't know too. Ndisingazozivi kuti who told them kuti vada kuroiwa. Zvakaitika kuti zvizosvika pastage yekunzi pane vanhu vanoda kuvabatira zvikari nezvitende nekuvaisa mukati
Maybe I don't know. Saka ndozviripo izvo kana kungoti they want to protect themselves from drama, but maybe they didn't know kuti drama richaenda radai uso. Hino drama rakatanga rapinda musiteji yekutanga yekuti ina ndichakudi ndombolo rapedza ipapo uyotiwo zvakati vapedza vopinda muma-BMW vapedza vopinda pamisodzi pamatama zvokwadi Shugeta wakachema akati misodzi pamatama ndeyeyi misodzi pamatama ndeyeyi for the people and love apedza paipai ndokubva aenda kunobudisa lullaby wabudisa lullaby uyachiwana chiposition uyu chilullaby achinda iko zvino moda kutita mapenzi musade kutambisa kusvika level iroro ndosaka vanhu vari kuti anzi it's enough we are tired hazvichanakidzi handiziviwo. These two people, they know each other. Like I always say, kutaura kuno izvo zvipamwana rukudu rovana misoro asi vanhu pamwana vakatogara padivi nepadivi vachidya mabarwe nemabura asi vachichosika zvavo macomments singazivi zvikanano. Saka iwe chikomana Shugeta kureva kuti pawakabuda muroom muya uchivhura mukova uchidzoka kudayo wakanga uchinoshunyira musodzi chii chaiitika panguva iyoyo I don't know too. Ndobva vanhu vatanga kutora manje nasikazi kuti vanhu vachaita pfungwa dzokusvika level riro kuti vanotora vanhu vose varume vakachemedzwa nemadzimai paindaneti. Shuwa Bhuti Shugeta vapinda muchikamu ichi chevakomana vakabuda misodzi pamwe chete nekuzonoimba chimbo for a lady. Ndikati zvikanzi vakomana madzimai emuZimbabwe inzwirei varume tsitsi vanzirewo tsitsi zvokwadi chinokumbirawo muvanzwe mona manje kune kutakweni kuti sitana tatezi gurino wakabuda chichema ari painterview yani yavakoma Riveniko tikabva tikaenda pana chikomana Titan wakabuda chichema painterview yarubi funza wabaya tikabvapo tikaenda pana iyeyu Shugeta manje ana kuinterviewa nemunhu Shugeta wakazvichemera oga achizvidairira oga achita vanhu ndo vaimuinterviewa kucomment section svika azobudisa misodzi. Saka my gungu kuda kutanga kuramba paya vakomanda tirichisa wakati iwona soda kundijaira wanzi waka ndinokupinza mu position for the people ukuthi chii kuti handizivi iwewe ndofunga bvawadhita matima macomments aya sema gungu I don't know my gungu zvokuda personal hangu handisi asi vanhu kuti anzi we blame you my gungu vana pavakangobva kwamuri ndobva vasvika vakarambana. I'm thinking, what does she do my gungu kuti vanhu vasvike palevel kuti anzi we blame you mosha yavo ndei ivo vachinzi vanokwasa kudzidzisa madzimai kuzvina nekuyekera crowd. I think timaifundisi maimugungu ava saka vapindawo paikwesheni manje maimugungu vakanandisiya ndina kana muda mune zvamoda kuvhunza musoro perudo rwani rwasikana ana chibhepi honde naShugeta indai munovabvunza moga kwede kuda kutora strangu muchibatanidzira. Amen. Tanga vanga vasingazozoti Queen Tatu vanogona kudzosa munhu womudai I don't know. Saka sikana ana naShugeta tangosara ndezokutozobudawo panewspaper kuti vakazogadzirisana kana kuti chasara ndechekuti vazobuda muTV kunzi vakazogadzirisana zvakaitwa maitinani naMadam Boss kuda hatizivi. Saka ndozvananga ndangoya nazvo mukati mevidhiyo yangu ino ndichingoti hazvina kushata tinozvitenda namadhuremi yanga achibuda ikoko indamboti kwaya vanga vachindifungisa pane imwe yakambobuda but vachiimba vakapfeka zveblue izvozvizvi nemaruva eyellow apapa kare 2015 asi yainakidza chimbo ichocho achoniche chaitambika so ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera dola zopi dola Sophie